Ndinokumbirawo kuti ungonyora mucomment section kuti nematambudziko kuna maititi avo vashayikirwa nababa vavo. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, apo patinokupai ma-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atinouya nawo pano zuva nezuva. So muri yeZimbabwe nyaya nayo pano inyaya inosuwisa kwazvo, kuti tinoona baba ve-socialite wedu wemune muZimbabwe vamurata vanova baba vamaititi. So muri yeZimbabwe ngatingochemaiwo namaititi tichivanyaradza, tichivashingisa padambudziko ravawirwa naro rinova dambudziko rekushayikirwa nemubereki. Taonawo mamwe mapublic figures kana kuti macelebrity emuno muZimbabwe vachinyaradzawo maititi vachisenda mashoko ekuvanyaradza. Taonawo Chipo Muchegwa achinyorawo mashoko ekunyaradza maititi. Anyora iye akati shame, sorry maititi nematambudziko. Then Miss Weekend vanyorawo vakati I'm so sorry nematambudziko, may the Holy Spirit comfort you and the family. Then Olinda Marowa anyorawo akati my deepest condolence my sister, may you find comfort in the Lord and may he so rest in peace. Then Tete Tuda vanyorawo vakati my deepest condolence my dear, may the Holy Spirit comfort you and your family. Then taonawo Tate Licious achinyorawo iye achiti vamurata vashaya nematambudziko makuru mhuri yekwamurata. Shame, vaive vakapfava havo sekuru vatanatswa. Sorry church. So zvandoona muri yeZimbabwe kana munhu awirwa nedambudziko ngatimboisei mafeelings paside kuti aiwa imero rangu, kana kuti munhu andiwirirane naye. Cause totoonawo ana Tate Licious vakutosvikawo pakusenda mashoko enyaradzo, nekuti vanhu vanoziva kuti aiwa rufu ndimadzongonyedzi runongouyawo nyange usingafungire unoingwawo uriwe. Tasvikawo pakuona Tate Licious achinyaradzawo maititi zvisinei kuti vane beef, vanombotukana vachiita sei. Ndo panoratidzawo kuti aiwa munhu anofunga. Tinongoti zororai murugare vamurata. So mune dzimwe nhau tine nyaya yemusikana Ruth Hwara uyo akambounganidzirwa mari nemhuri yeZimbabwe kuti anoitwa kidney transplant kuIndia, asi mari yacho yakazongotsakatika, haina kuzonyatsoonekwa kuti yakafamba sei. Izvo zvakaita kuti musikana anonokerwe asvike pakuzoshaya, uyo akashaya mazuva 2 apfuura, azosvika panguva yekuradzikwa. Tinongoti mweya wake ngauzorore murugare.